Zvimwe zvatingatimboonesa ndakaona chimwe chindingini chavo chavaita uko vachizviti hanzi mayouth eZANU-PF chinchi. To be very honest, inini I'm disappointed. Ndosaka uchiona vanhu vava brains avo vese vachiti aiwa President Idi Mnangagwa vachitori president wechidiki achiri kuningina zera remayouth andakaona ari kunzi mayouth achoka. Guys, this is not fair, it's unacceptable. Hatimbodi kumbonyeberana zvedu zera raVP Chiwenga rere ritoriko kutone vamwe vanenge vatori vahombe kuna VP Chiwenga vachiri kutonzi mayouth. Tuende kupi senyika. Now ndakunzwisisa definition yevanhu veZANU-PF vaiti zvoni hanzi Chamisa angada kupinda here kamukomana kakaka chinchi vakanhu vakatanga zoni ngapinda kemukomana iye Chamisa kwatomutasa pa age wise 40 something 47 years asi sitombori kamukomana vato baba vaya vai manje anakatova zukuru. Let's be very honest, zvinhu zviriko zviri kutoitika tikatarisa vanhu vazhinji vatone vazukuru ma age yavo nonga vatona vazukuru, but kuZANU-PF munhu vanhu vane vazukuru vane makore mangani. Utumvanzi youth akadaro aiwa tariseo kana zera revanhu vacho aiwa guys aiwa zvimwe zvacho mukuzonyanya aiwa mukunyanya aiwa kupenga kwacho kwakanyanya kupenga kwacho kuri extraordinary zvekudzungaira zvezvo ndo zvandiri kutoona zvikutoitika ipapa muri kunyanya kudzungaira. Amen, zvimwe bvumai mega hainangu handibvume chero makatanga kunditi ndinotaurisa zvitinane kunzi ndinonzi ndinotaurisa pana kuti zvinzi vanhu ivava vanhu ndomayouth iri kuenda kupi nyika yacho. Youth yacho inombonyazonikinwa nemazera api because ipa vatonzi ye vatopiwa maoffer letter vatodididi mazidhara adongotsvaga kuwana pekudyira. That's all. Hapana inini pandatozwa mayouth apiwa maoffer letter, what I was expecting to see vakomana vechidiki vafana vechidiki kama 18 19 20 something years kusvikawo pa 31 zvotovharana zvakadaro, but to my surprise ndatanga kuona vanhu vanotangira pa 41 years zvichitoenda. Aitai mega andaboha mukutitemera muri vahombe kwatiri.